Galatia 6 verse 9. Zvino ngatirege kuneta kuita zvakanaka. Nokuti tinozocheka panguva yakafanira kana tisingaori moyo. Mashoko atoda kuti tibate pano kuneta, kucheka, kusaura moyo. Kazhinji nekuda kwekuti vanhu havatende pane zvakanaka zvaunenge vaitira. Unogona kuneta, unogona kuora moyo, unogona kuti handichaiti pachoko ramwari rekuti tisanete, ngatirambe chiita zvakanaka. Unyango vanhu vakakushora, nyango vanhu vakasatenda, nyango vanhu vakataura zvinhu zvipi zvaunotaura pamusoro pako kuti ane manyawi, anoda kushamisira, iwe ramba uchiita zvakanaka chete. Hatiitiri zvinhu tiitira vanhu, tunoitira zvinhu imwe nguva tunoitira Mwari pachake. Kunyange uchengeta nherera, kunyange uchengeta vamwe vanhu, hauna anokutenda dzimwe nguva. Ziva kuti kudenga kuna Mwari anokutenda uye Mwari anokuropafadza. Shoko ratinaro nhasi, usanete kuita zvakanaka, usanete kuita zvinoita kuti mumwe munhu ave nemufaro, nokuti shoko rati tinozocheka pashure kana tisingauri moyo. Kucheka kuripo kana Jesu achinga adzoka. Mwingu anoropafadzwa nhasi, asi chiropafadzo chikuru chatinowana upenyu usingaperi kana Jesu achinga adzoka. Tisanete kuita zvakanaka, tinozocheka pashure. God bless you.